Kudzi. Chiinewe basi mbonditi explain here. Pane zvandiri kutadza here. Chii chandisina kumbokuitira iwe. Ndokurukisa musoro, ndokuitira zvakawanda. Rudo chairo ndokupa zvakanaka. Chii? But iwe uri kukoncha neunhu hwako hwatakataura kudhara unongochita. But talent ngwani mazuva ndachinja. Aunongochinja. Ndapopota ndapona. Izvo ndatotsika pakudzikama. Ndapererwa. Hameno uri kundiita sei? Musuno tete wako wakatigadzirisa. Handiti tichiplana kuda kuroora ndoroora sei pakadai so. Talent. Mazuva ndatodzikama handichawanze vanhu kudaiwo. Kudaiwo kuita seiko taipika naMwari apa. It's okay kudai naMwari ka. Talent handichachita. Ko message dzataiona mumessage. Alright, talent. Inini mazuva ngoriwo wega mukomana wangu uri 1. Kudzi. Zvechokwadi kudai. Ndingori nemukomana 1 nedhara 1 chete. Sawa kuita zvemadhara. Aiwa, uchone magatsi ekundudza kuti kuita zvemadhara uri panapa. Inawo yekuti madhara talent. Saka chii? Inawo yekuti ona 1 rent yekumba i250. Saka hausi kushanda here. Musi wakanipa $30 inokwanire pa250. Ndoda kudya. Transport ona kwandiri kugara kure everyday kombi $1. Aiwa talent usadaro so. But ini ndo benefita chiko padhara rachona ipapapo. But andari kukuchengetera mukadzi here. Ayo, unichengetera mukadzi kokuita seya. Hapana kana zvatiri kutomboita zvinhu. Saka iwe apa the man manje utochoose between me and that dhara. Talent unozoti ndongoda iwe 1. Saka bosiyana nedhara. Ipapo manje dhara ndere mari. Dhara rako iroro rinombondipawo. Dai randipa inini direct. Saka kuti chikafu chatadya ipapa pachacho chasponswa naNorit. Ameno kai wewe handidhiwa ngochibuditsa mari. Talent kusadaro so. Musadaro kuita sei? Dhara rako iroro karuona ka. Iro dhara. Tauri nanzva zudo. Ndo munhu kudana nayo. Ndiye yoshu. Ndiye. Ndo dhara racho. Aiwa ka. Kwai mukuita sei nebhebhe rangu imimi? Muchiita sei naye? Saka pama muchimhoresere nekuti muri munhingireni. Aiwa. Kanga sezvokuita seiko munhu muombe so. Kuomoresa mwana ingabvera ramhosva iyo. Nai. Saka nditadza kuita mhosva nei? Aiwa, vanondiitisa. Aiwa.